pakati paJoy naJudy. Judy is 10 years older than Joy. So by the end of the day, zvinoitika ndezvezvizvi. Kune zvimwe zvinhu zvinoitwa nauyu by virtue of her maturity zvinoita kuti zvionekwe kuti pane munhu ane pfungwa. Poita zvimwe zvinhu zvinoitika nauyu by virtue of her immaturity tinohuti hwanana. Saka kana titaura nenyaya yehwanana, hwanana hakuzi kupusa. It's a decision made for her and on her behalf by her age. Saka mune uyu mune hwanana, mune uyu mune maturity. So this is what happens. Problem yakunetsa mazuva ano kunesu vabereki ava vanenge vari zvanana ava, nyangwe tichivagadzira musoro tinovagadzira musoro zvakafanana neava vaamechua. Ava vanenge vari zvanana ava, kunyangwe panyaya dzefashoni vanongopfeka zvakafanana neava vatowo pamaketi kunyangwe ivo vasiri pamaketi. Ava vanenge vari zvanana ava vanotochemerawo dzinochemerwa nanasisi vavo vakuru, vasingazive kuti idzi kana dzakapfekwa neavava muyedzo wacho mudiki pamusana pekuti uri kudhila neemature person. Asi kana dzichinge dzapiwa ava vanoiswa pamusika mukuru vavasati ready for hwanana hwoita take over, vopedzisira vobehave muhwanana hwavo vachipaparika zvoita sezvinonzi this is the norm for these days. Saka zvachidaro manje ndo problem yatinayo. Huru yacho iri kutosakurirwa nevabereki, huru yacho iri kusakurirwa kumba, because vabereki vedu iko zvinezvi vakubvumidza kuti mwana kana achinge azvarwa nyangwe ane 8 years, nyangwe ane 14 years, akati nyangwe ane 12 years, before she matures mumusoro akati nditengerei foni, vanomutengera foni. Kwete foni yoga inoenda panet, kwete inoenda panet yoga, vanobva vatenga newifi yacho, kwete wifi dzedu idzi dzinopera iyaya yekuti izvo inenge ine power risingaiti. Saka chinoitika ndechekuti uyu nekuda kwepfungwa dzake zvaanoona panet zvaigona kurambwa neava vari mature, uyu haagone kuzviramba uyu because brain haisati yagodza, zviri kutomunakidza. It's an in thing zvokuti by the end of the day when she is part of that she feels kuti izvo ndatosvika. And the problem iyi haizi yake, inyaya yekuti maparents supplied that which she did not earn. And I will repeat on this one whether you hate me or you don't. Kana mwana kunyangwe akati ndoda kugadzirwa musoro, she should earn it. Kana mwana achida phone, she should earn it. And how does she earn it? She should earn it by showing that she is mature enough to manage this gadget. If she cannot manage the gadget, and the gadget will end up managing her, she is not the right age for it. Unfortunately, many of our kids, they are eating that which they did not work for. And this is the reason why we are here. We are here because we helped kudiridzira munda uyu. We are here because isusu ndisitakatomwaya fertilizer mumunda uyu. Like I was saying way back, ndeyekuti uyu mwana uyu akanzi neboyfriend yake mukatitaure nyaya na 12 midnight anomuka achitaura nyaya, akanzi bloka mai vako pa WhatsApp anovabloka uyu, akanzi izvo ratidza kuti haupo paapp anovaratidza uyu, anotoziva zvinoonekwa namai nezvisingaonekwe namai. Uyu mwana uyu anotoziva kuti kana ndichienda paFacebook handishandise zita rangu, mai vanongoscrolla raJudy vava vanoziva but Joy haasisiri Joy paWhatsApp. Why? Pamusana pekuti she is childish. That's why she even ceased to think. That's why she even ceased to live. Why would want someone to have a name reku church name reku Facebook? Why would want someone want a name rekumba ne name repa Facebook? Why would want someone want a name rekufamba naro mu street ne name rekuenda naro ku church? It shows there is something wrong here. We might hide from this nenzira iyo kana kuti nenzira iyo, but the honest truth ndeyekuti izvo hutsotsi hwakatorongwa hukabvumwa nebrain ipi iyi yakadai chiri kupi premature kucrash ndo akapinzwa muground iri nekuda kwekuti izvo she had the facilities that she could not manage.